Ecrians Production DJ Joe apa kutenda mai na baba po chelera unzo ka anda pinde ni aja win is aja aja man it's DJ Joe tenda tizwe aso bolo no tenda mai na baba. Baba, baba iguru kwazo daida ngoto miranda mutenda zwanazo baba mai jaiwa hobe baba pamwe chete nokutsvaga inini mwana wangu nazinda zvariwa nazinda kula ndave kutodanwa kuti kuna DJ Joko aini magaite baza baba magaite baza mama mai vangu. Naini manzi yandaka pesa ndiri mudungu menyu amunambo funga mweya wukundiraza nai mai makatofunga kuti ndoda kubara ndionewo aindinuyo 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 ndimutendezeiko baba na mama ndimutendezeiko nokutengera moto here. Aipiwa munhu ndaizoto dai ndakatopa mai vangu na baba vakandidandiza chinda vada mai we regai ndivatende ini aiwa vakandidandiza chinda vada aiwa regai ndivatende wa ini no mama. Tambotumira tetenda maina baba kuti zvinozvifambe ndichauya pachidoko ipapo aiwa tichata mangoma kusvika kaedza ndichauya pamachaza apapo aiwa tichata mangoma kusvika kaedza ndichauya pachibuto apapo aiwa tichata mangoma kusvika kaedza ipapo pasale aiwa tichata mangoma kusvika kwaedza baba kwanyi apo muripo here toda kuti mangoma kusvika kwaedza uza muriko here uza ikoko ingaperi chinoshura inde ini babai tenda mayavo na baba Experience Production DJ Joe.